Tinogashirai muchirongwa chenyu chemasecret nemaconfessions zita ndinoitwa iye Glory, and thank you so much for tuning in. Muzora nhasi tine nyaya inokahlamadzza. Ndoda kuti mufambe neni kusvika kwokupedzisira. Regai tibve tapinda munyaya yacho. Vatete marara sei? Ndauya pano kuzoreurura kubata mushonga kwandakaita mushure mekunge business randionesa moto. Ndakanobatana nekiti kuita covenant yeropa nekiti. I don't even want to think about it. Asi regai ndiwane kwekuudza zvibve pamwoyo pangu. Ndave kuita semunhu anopenga kugara ndakadhakwa kumba hakurariki. Kundaizivei kuti kwabusiness kune machallenges ekuti zvinhu zvinombooma. I think to tell the truth, business nderevarungu. Isi sevanhu vatema tinofanira kupeta muswe and accept defeat, togara hedu tiri maemployees. Ndakatadzira pasi nedenga, ndinotya chero to say a prayer in my heart, nekuti Mwari vanhu vakaita seni havadi. Makore mashoma pfuura kunana 2015 ikoko muSouth Africa makatanga kupinda Uber. This was a simple business. Chaidiwa imota mamodel a2012, 2013 na2014. Vaida mota nyowani kuti dzipinde musystem. At the moment upenyu hwangu hwainge hwakandiomera sezvo ndaita business rekutenga nekutengesa mota, saka dzimwe nguva kwainyarara kusina business. Iniwo at the moment ndainge ndisina mota zvinu dzacho dzandaitengesa dzaingovawo zvikorokoro zvandaingowanawo muvanhu paGumtree, ndobva ndaita resell. Ndakashingaira kutora mota dzangu nato dzese ndikanoisa pamusika. Ndokubva ndawana Toyota Corolla yaikwalifya kupinda paUber. Aya atinoti maaccident damage cars, asi ndakaigadzirisa kusvika yanaka kwava kuipenta panyowani. I was super excited kuti zvangu zvainge zvaita. Ndakatanga kuzviona ndatova nemota 5 pera gore. Business rakura, Mwari vachitiitira nyasha. Vaida mota iri insured. Saka ipapo ndakataura nevakomana vakandigadzira mapepa ekuti zvese zviite kunge zvakaringana. Mari ndainge ndisina kuzopota ndichibhadhara insurance. Ndaida kuti business ritange rakura ndozoisa mota iya painsurance. After all, zvainge zvakapresa kani. Ndaiti kubhadhara rent kumba, food, fees yevana, profit yacho yaimbova mari nhai yeduwe. Ndakatanga kushanda ende ndaimukira kubasa ndichinopaka kuairport kuti ndiwane malong rides. Kumba ndainonoka kudzoka ndichishanda neusiku. Aiwa business raitofamba mushe. Apa ndainge ndarega chibusiness changu chiya ndava full time Uber driver. Vatete pekutanga ndakavhiringwa nevakomana veTaxi Association. Resistance yacho yainge yakaoma. Mungozivawo kuno kuSouth Africa kuti taxi industry vanotonga sei. Vakandivharira vakati ndaive kwere ende ndaivatorera business ravo. Vakatanga kupopota zviya zvekuti ndakatoona kuti pangu pandiperera. Vakandithreatena, and the way it's done unosara uri kamwana katokotoko, rume hwese unopera. Vakazondibhadharisa 5,000 rand kuti ndipabude. Mari iyi ndainge ndaishanda over the past 2 weeks. Vatete, asi ndaigodini, ndakavapa kwava kuenda kumba. 2 weeks later, I was hijacked nevakomana mufreeway after drop off from the airport on my way back home. Kwaive kumapast 11. Saka ndakaona kuti ndimirire imwe request zvaizondidelaya. Vakomana vaifamba vainge vabva vakanditsoma, umwe kwakundivharira nemota yake mberi, umwe kumashure. Ndakatoona kuti painge pashata and I chose to give in sezvo upenyu hwakakosha kudarika zvimwe zvese izvi. I gave in to what they wanted. Vakandisa mubhutu kwava kuenda neni. Vakatora wallet yangu. We drove for more than 20 minutes. Kwava kumira ndokudzoka kuvhura mubhutu vachida pin yecard. Ndakaona kuti ndikaita nharo pano pangu paizondiperera, saka ndakavapa. Vakatora zvese nefoni yangu. I thank God kuti waiva usiku, mubhutu mweya waita uchipera, asi vakazomisa mota. At that time I didn't know kuti taivepi, asi ndakazoziva kuti taiva kuSoweto. Umakati senze njani lenja lei umakati asiidlulisa. Hana yangu yakarova, ndikapfugama ndikati varume ndinzwireiwo tsitsi, ndine vanakomana nemukadzi, kumbozama kuraramawo. Kubva zvamandibata handina kumboramba, handina kumbokurwisai ndiregererei. Apa ndaive ndatadzei, hapana, asi I was begging for my life. Vakaseka, asi ndakaramba ndochema. Ndipo pavakati uchibva pano mhanya usacheuka. Vatiri ndakamhanya saUsain Bolt ndizere kutya ko vakandiisa bara. Ende kana uchida kuona kuti munhu anoteerera
ndakapinda musituation yakadai. Handina zveshuwa kumira kana kucheuka. Ndakaita simba rinoshamisa. Apa wallet handina, phone handina, mari handina, boots handina. Vainge vandibisa. Ndakazokarika ndava paBaragwanath Hospital. Ndokuona kuti aikaka ko ndiri mukati mayo Soweto. Ndiko kumira nekuzotsvaka police station. Vatete, kana muchirangarira pamusoro apo ndati I had sold all my 3 school cars. I had lied about my insurance. It submitted fake documents, meaning to say I had cheated myself. In the previous 2 weeks, ndainge ndabhadhara 5,000 kuTax Association, meaning to say I had hit rock bottom. This was our source of income. Mota yainge yabiwa unoiclaima kunani, iwe wakanyebera kuita insurance. Shamwari dzakauya kuzondiona ende mwedzi wainge wopera, rent nemabills zvaidiwa kubhadharwa. Semurume haucheme, asi mungozwa kuti isu varume takasenga zvinorema. Apa mudzimai anenge achingoti magetsi apera, munyu, chino nechocho. Imwe shamwari yangu yemuno wandaidhiraivha naye ainge andiudza pamusaka peUber. Ndiye akazondibvunza kuti baba, mauhamba emugwaqweni unenge wakabata chii? Ndikati chei. Akati kuzvidzivirira. Ndikati hapana, handisi hangu munhu anoenda kuchechi. Ndainamatira kumba, asi kwete zviya zvekusimbira. Doro rangu ndinomwa, saka I think ndizvo zvakaita kuti ndinyengereke zviri easy. Handina pandainge ndakatsika. Mukomana uyu tichamuti KG. KG munhu ari rooted muzvinhu zviri spiritual, zvekuti pano neapo anenge ari kumusha vachiita musevenzi kutaudzana nema-ancestors. Ndipo paakanditi ndainge ndiri munhu akapusira upenyu. Maybe it's a Zimbabwean thing yekuti tinotadza kutaura nema-ancestors edu, asi abantu abapanzi have a higher power and they know how to make things on our behalf. Pamusaka pedesperation, vatete ndakapinda mukati mazvo and I regret, asi hapachina turning back. Upenyu hwangu hwakaoma, kurara handirari. Vana vacho vandaiti ndiri kuitira vakafa vatete. Ndangosara nemukadzi takatarisana and iye anogona kutevera sono. I wish I could reverse this, asi kwaSatan hakuna reverse gear. Back to my story. Takazoronga gwendo tikasumuka takananga kuKZN. KuKG ainge ati kune munhu aizonotibatsira. 5 hours later tainge tasvika kuNyanza. Mungoziva misha yeKZN iri mumakomo. Pamusha apa painge pari pen'anga. Musha uri pamusoro pechikomo so, asi pedyo neNyanza. Hana yangu yakarova. KG akandiudza kuti tainge tauya kuzopiwa mushonga weLucky. Mushonga wekundisimbisa. N'anga iyi ndiyo sem'anga inoita zvekusimbisa vaya vanonzi ingavi, vanoita zvekuuraya vanhu sekuti mahitmen. Vatete, my inner being airamba. A voice kept on telling me kuti apa wakurasika, stop. Asi ndakarinyaradza voice riya, ndini uyo mukati mawo madhaka. Painge pane varume vaya vanenge vane mascars kumeso, munhu wekuti wakamutarira unoona kuti iri marega rega riri pamusoro pake. Moona type dziya dzakabva kumajere, munhu waunoona kuti uyu ane nzara yeropa, munhu asingazesi, type dzinouraya munhu sehuku. Asi one thing I noticed was pamberi pasekuru apa vaidzoka kuita vana vadiki vachiratidza kuti they worshipped the ground he walked on. Chijana changu chakasvika vatete chekuti ndipinde. KG akataura nyaya yangu yese nedambudziko rainge randiwira. Muchidimbu ndaida mushonga wekuti ndiite mari, ndigezwe munyama, ndigone zvakare kuita mari yekuti ndidzoke mugame remaUber, uye kuti ndityiwe even though ndiri munhu aibva panze, foreigner, asi vese vandaishandidzana navo vaifanira kunditya. Uye matax boss vaya vekuassociation vaifanira kusandimisa. Kana zvaina nepamwe, kana vaindimisa ndaifanira kuti ndikavatarisa neziso vanzwe kutya. Sekuru vakandivimbisa kuti ndainge ndasvika panzvimbo chaiyo chaiyo ende ndaizobva ndine zvese zvandaida. Ndakagezeswa nemvura yeshumba, ndiyo yaive first step, asi basa rese taizoripedzisa mugungwa usiku ihwohwo. Pakati pawo usiku ndakamutswa tikanoita musevenzi uya mugungwa. Musha wasekuru sekutaura kwandaita waiva pedyo pedyo negungwa. Takadzika svikomo kubva pamusha wasekuru tikanopinda mugungwa.
Vabetseri vasekuru vakasara kumashure about 5 meters. Isu tikanotsika mumvura. Sekuru vakatora katsi mhenyu kwakundibatisa. Vakatora banga kwakubva vaibata kwakucheka pauro apa. Ropa rikatanga kuerera. Ini ndainge ndachipfugama. Ropa riya rakabva ratanga kuerera kubva panyongonya yangu richidzika kuerera richiuya kumeso kwangu. Sekuru vakati ndisavhara muromo asi ndiburitse rurimi. In all this, ndakaita sendaputirwa nechambupuri, asi chaidziya. Ndakatanga kunzwa sekunge ndaive ndiri dhizi, uye mweya wangu kunge wava kuda kubuda. Sekuru nguva yese yaitika zvinhu izvi, vainge vachitaura, asi handina chandainge ndaakunzwa. Ini ndainge ndaudzwa kuti ingoti hevo ngozi. Saka ndizvo zvandaingoita, asi at this point, I could not even hear myself. Ndirimo mumhepo iyoyo ndakatanga kuona mwana wangu mukuru nemudiki nemudzimai wangu nemaparents angu nemasiblings angu vese vachichema. Vainge vakamira semazombe vachibuda misodzi nenge ropa zvaita kunge hope. This lasted for less than 5 minutes. All of a sudden this stopped. Ndikaona kuti ya ichiuruka kubva mumaoko asekuru. Vanoti a cat has 9 lives. Zveshuwa haina kufa. Yakanditarisa maso ayo akapenya ikabva yaenda. Takazobva panzvimbo iya hapana akataura neumwe. Ndikabva ndapiwa mhiko dzakawanda netrunk reblack rainge rine zvimwe zvandisingakwanisi kutaura. Ndakarongedza tikabva tikadzoka kuJoburg. Instruction vakati ndizovhura trunk 6 days later. Ndakaita sekudaro tete. Day 6 ndakavhura trunk ndikawana mune kakiti kadoko doko nemari manotsi manyuwana. Ndakaudza KG akati sekunjalo. Mari iya yaikwana kutenga. Ndinoreva kuti kutenga zvinhu zvine musoro. Ndakazvitsunya kuti ndini here ndainzwa kutya, asi sekuru vakati ndeyako, do what you want. Gore rakafamba ndakadzoka mubusiness. MaUber as we speak, I have more than 30 cars parod. KuBolt ndiri kuvatete. Upenyu hwakachinja. Asi ndisati ndaendera mberi, dei ndaiziva zvakandimirira kumberi kwangu. Ingadei ndisina kumboita dzungu rese iri. My success was overnight and those around me were shocked. Vatete kuti mari yose inobvepi. Unoza ukaita mari, even shamwari chaidzo dzinochinja. Lifestyle inochinja. Everything about me changed. Ganda chairo, mapfekere, ndipo paya pekuti chero kanzi bhutsu dziri kuita 5,000. Hautarisika 2 kungotenga and still bank balance mazero hatombodziki. Kundakanga makutaura kakuti kiti dziri pamba pangu kuwanda. Zvakaoma. Takazomuva, we bought a plot kuitira parking. You know kuti sometimes unenge usina madriver, mota dzinoda parking. Asi nhamo yandaona ihombe. Ini nemudzimai wangu tinorarama bedroom akasiyana uye hatitendegwi kusangana pambedha. Ini ndinorara naidzo kiti muroom. Remember the blood covenant I did that night. Ndakapfugama. One night, a year after, ndaona kakiti mutrunk plus mari yakawanda iya. Ndakangonzwa scream vatete. Kwaiva kumapast 9. Vana vatorara since the following day vaizoenda kuchikoro. So they had to sleep early. Takamhanya mubedroom, maprincess. Ndikawana mwana wangu, chadova chando. Apa katsi yainge ichisveta ropa remwanasikana wangu Pauro. Ndakabva ndangoita sekuti ndaita flashback. Ndichiona sekuru vachicheka kiti Pauro. Vatete, I ran and kicked that cat away. Kubata mwana kudai hapachina. I've never been that scared in my life. Ndakanzwa chando chichidzika nespine yangu. Ndikagara pasi. Ndakaridza mhere sechanana. I regretted that day. If only I'd listened to the voice that I silenced. Vatete, vana vangu vese ndati handichina. Vakapera kufa. After every 2 years, kunofiwa. I can't go on explaining kuti umwe wacho akafa sei, as this is a reminder of how wicked I am. Like I said kwekutanga, I have failed God. Chero kunamata handigoni, all because of kuda kusimbisiwa. Vanhu vemumhuri vapera. Havana sequence. Nasi is my brother. Mangwana imwe brother. Asi kwakatanga nevana vangu. The most painful part is I can't attend the funerals. Mukadzi aripo asi hapachina muchato. Sezvo ndiri munhu
asinganyanyotaure hake. I hardly see her plus bonde. It's only once a month. She's miserable. Yes, money I have. All the material things I have. Asi handina peace. Relationship na Mwari zero. I'm the worst sinner. Ndangoti ndibise zviri muchest. Kutogara ndakadhakwa kuri nani as I avoid kufunga. A cat has 9 lives, meaning to say handina kwandiri kuenda sezvo ndakaita chitsidzo nekiti inofa ichimuka ka9. Guys, musapindana nazvo cause peace handichaizivi. I drown my sorrows in beer. Ndatenda. Ichi chidzidzo kumhuri yeZimbabwe. Do you know, like I said yesterday, do you know kuti there are people who keep on coming to my inbox? Pamwe pacho handipinduri. Why? Because I know kuti your blood will be on my hands. I don't want to be held responsible because muri kuda zvinhu. Muri vanhu vakaita sei vana veZimbabwe kuti no matter how much we talk about this each and every day, I post January to December tichitaura nyaya dzevanhu vanobata mushonga, asi unoona munhu achiti kwa ini ndiri kuda ndibatsireiwo. Handichataura hangu zvakawanda, asi kazhinji kacho handitopinduri mameseji enyu akadaro. Ndikuti soko hamusi kuuriwa here rekuti kwai musabata zvinhu izvi, zvinhu zvinotyisa. Regai tipinde munyaya inotevera. Handiti pane nyaya yandatumirwa naSisi vaya. If you remember very well, pane munhu akatitumira message achiti vedu ndatambura nekumwa doro, ini ndatambura. Regai tiverenge nyaya yachona. Oti mamukase here, isu vamwe tichangobva kupedza basa. Today I wanted to write in Ndebele today, ndikafunga kuti vakandibatsira ma-comment section vaitaura chibaba Harare. Tete G, ndati ndikupei update. Sure, ndini musikana uya nenyaya yekudhakwa stereki. I think it was last month. Tete regai ndikupei update nyanya kuti zvimire sei. Mwari ka vanoita imwe munana hameno kuti ndidzo nyasha here. Ndiri nhumbi yakawanirwa nyasha mukudhakwa imomo. Ndakasangana nesoulmate mukudhakwa imomo. Vedu vedoro hatichamwe tose kuda ndiMwari akatisanganisa nenzira yedoro. Asi Tete musikana ari kufara. Kulezi nsuku angisaphuzi mina nobhebi wami. Kujimu ndokudoro kwedu. We are happy Tete. He even proposed last week. Ngithi tungisani khonapo. I'm happy. He's a colored man, very handsome. I'm now Mrs. Josh, not real name. Imagine. Asi Mwari anoshanda neimwe nzira. So ndichakutumirai mafoto Tete muone henyu. Siyabonga babakazi ngohlelo olwenzayo. Sure, luyasisiza. I also forgot we are expecting. We don't know yet if it's a prince or princess after a long time of craving to be a mom. That's why I'm saying he is my soulmate. Ay, siyabonga. Siyabonga, Mrs. Josh. Writing back to us. Imagine Zimbabwe kwaichisonesai majava nekuti tiri kuenda. Imika Mwari vakanaka. Aiwa tinotenda. I am so happy for you, my sister. I don't want to lie. Muromo wangu wakutorwadza nekunyemwerera imi zviri kubva mukati kati kwete kuti chika kuti kuti unyazoonza kufarira kuti mwana zvake zvaita. Regai nditopindura ndinyatsoti aiwa tumirai mapikicha. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Hanzi zvakatanga sejoku makasimba here Tete. Gore rapera papeji romwe musocialite pakaiswa post rekuti nyora chaunoda kuda zvimwe Destiny Connector wako ari mucomment section. Vatete vanhu vakadzika mucomment section, vamwe vachikumbira rubatsiro rwepreparation yevana, vamwe vachikumbira kubetsera kubhadhara fees yevana, vamwe vachikumbira kurapisirwa vabereki vavo vainge vasinganzi mushe. Vamwe vaibva vatowana rubatsiro ipapo munhu ototi inbox. Ndakaona kuti vanhu vachine rudo munyika ino, mweya wekunzwirana tsitsi. Vatete musi uyu ndakabva ndafunga kumbotsvakawo Khalid something. Ndaisarevesa asi ndaida kuona kuti zvekubetsera munhu asiri hama yako zviri kwere. Ndakabva ndanyora kuti ndiri kudawo designer perfume ndimbonhuwirawo mvura sezvo kwangu kapisa kudai. Ndakatoisa zvidhori zviya zvekuseka. Vatete after 2 days ndakaona ndaisirwa message kumessenger ndichibvunzwa location kuti ndaiva papi. Ndakataura kuti ndaishanda hangu samopo driver kuMaboreni. Asi vanhu vandaishandira ava vaive vasingagari pamba apa, vaigara kuUK. Saka ndakangoti
ndaive muchengeti wepamba apa sekuti paive pasina basa. Ndaitoenda kumaasusi angu pandaipedza basa ndichitengesa. Mukadzi uyu akanditi ndaiva ndaita rombo rakanaka sezvo iye aigarawo muHarare makare kuBelvedere, saka aida kundiblesawo neperfume sezvo aiva nedzakati kuti mucollection make. Vatete papi pacho pandainge ndicharamba kuti majokes ndaive ndakanda chiraro changu uye hove yangu yaive yadyira, saka ndaizonyurura kubva mumvura ndoitumbura ndoibika. Vatete ndakati ndaizouya kumba kwavo kuzotora musi weSaturday. Akanditi kumba kwake kwaive kusingaiti, kana ndakasununguka taigona kusangana hedu mutauni. Vatete pandakazopinda munyata yandichatsanangura pasi apo ndipo pandakanzwisisa kuti mukadzi uyu wandichati Anisha ainge awana bhini rekurasira marara ake, ende bhini racho rinova ini ndaive ndazvipinzwa munyata nekuda zvinhu zvakachipa uye zvakaora. Vatete nyaya yekupemha iyi yakazova kamoto kamberevere kanozopisa matanda kumberi. Takasangana mutauni naAnish uya zvakananga zvinenge. Vatete ndakaona ngerozi pamberi pangu. Anisha aiva munhu akanaka kuita senge asingaendi kutoilet. She was soft spoken ende mvura yairatidza kuti aiwa asingawanzi yekumwa. Aizvipa nguva yake mwanasikana. Takasangana paconstruction house akanditi tiende tinogara mumota make chikurukura. Ainge asingafariri macrowded places. Vatete takaenda kunogara mumota dzaiya dzinodhura. Musikana airatidza kuti upenyu hwake hwaive hwakarongeka. Akauya nemaperfume 3 ane mazita andisingagoni kudaidza, ndingatozviruma rurimi. Akanditi ndishare imwe chete kunowinudza kudai zvazvaiva zvinhu. Ndakamutenda nemwoyo wake wakanaka. Akanditi aiva sundo zvakare kundipa handbag nyowani. Bhegi iri Vatete kungoriti so wainzwa kuti raiva dewe chairo. Ndakafara ndikamutenda chaiko. Sunday kuchechi vaya vaizviita vagesi vainge vachizondiona pure leather handbag plus perfume inodhura. Hokoyo neni, hokoyo nenhamo. Takaparidzana paya ndikamuvimbisa kuti taizotaura pafoni. Ndakasvika kumba ndikasendza message kuti ndainge ndasvika uye vainge vaita basa guru chaizvo. Message yakangoita blue tick. Ndikati zvimwe pada Anisha aiva busy kumbotsvaka mari. Mangwana ndakamukira kupedza basa rangu ngwanani kwakunyazozvigeza chaiko. Ndaida kuzospray perfume yangu inodhura. Vatete ndakabuda ndikaenda kumaasusi angu. Ndaitengesa zvinhu zvakasiyana ende zvaitofamba. Ndainge ndatotengawo kasendi kangu kucooperative ndichiti varidzi vemba pavanozouya vakati vava kuda kugara pamba pavo at least ndinenge ndava nepekuisa musoro. Vatete ndakashanda ndikawerengedza mari yangu yemwedzi uyu, asi mari iyi haina zvandakaona zvayakashanda. Mari yakaita senge yapupurutswa nemhepo. Ndakati kuda ndainge ndakanganisa bajeti dzangu mwedzi uyu ndaizozama futi mwedzi unotevera. Bhegi rangu ranga risachabvi paruoko. Kuchechi vainge vapfidza naro. Ndakazviudza kuti mwedzi waitevera Vatete ndaifanira kushanda nesimba sokuti wapera wacho handina kunge ndakwanisa kukanda something kustand. Chiro kutumira vana mari vaigara kumusha ndainge ndisina, asi vana ndaizvisimbisa kuti ndaiva ndatenga grocery rakatiwo at least vaiwana chekubata. Mwedzi wakapera Vatete, kutengesa ndaitengesa, bajeti yangu haina kumbobvira yachinja zvekuti ndingati ndairarama luxury life. Kwete, mwedzi waperazve chakabuda hapana futi. Tapinda mwedzi wechitatu. Nyaya ndiyo. Unoshanda semashandiro wanga wagara uchiita, asi chinobuda hapana. Ndingangoti ndaitendera panzvimbo imwe chete. Vatete mwedzi uchipera mabhosi angu akafona kuUK vakanditi vandipa pay yemwedzi 2. Watabva newaitevera vainge vasachakwanisi kubhadhara. Aikaka, ko zvaipei? Zvino zvavaita havachakwanisi kundibhadhara pamba pavo vaizodii sezvo paida muchengeti. Ndakambozama kutaura navo kuti ndaigara hangu kana zvinhu zvavo zvazombaladza vaizondiona. Vatete vakati zvinhu zvaive zvakapresta so havachakwanisi. Ndakangoti paiva pakanaka ko ndaigodii kurambira pamba pevanhu. Ndakapiwa mari yangu yebasa iri double Vatete, ndikawerengedza yemaasusi angu. Kamari kacho kaiva katoti zvekuti ndainge ndakaplana kuti mari iyoyo yaindikwanira next 3 months ndichiona kuti ndoita sei. Upenyu hwakasunga, upenyu hwakamira kuti zvese zvandaironga hapana chimwe chakabudirira.
waingozoona usisina mari, kwete kuti unenge wabirwa, asi mari yacho yaingopera zvisina explanation. Apa mabhosi epamba pandaichengeta vakatowisa imwe kapu yakauya kuzochengeta dzaiva dzisiri hama zvakare vatete vaitobhadhara. Zvakandinetsa kuti metsi dzangu dzaiva dzakanganisika papi uye sei, sekuti kubva zvandagara pamba apa zvakadai zvainge zvisati zvamboitika. Uye paiuya mabhosi once yeye vatete vaiwana zvinhu zvese zvakarongeka, so upenyu hwangu hungotanga kuchinja all of a sudden. Ndakambosendera meseji kuna Anisha kuti ainge aine wanoziva here anoda kuchengeterwa pamba umushandi agondiudza namba dzake dzainge dzisachaiti. Kutosenda messenger aive asingapinduri. Vatete, mukutambudzika kwangu kwese handina kana mbofungira kuti kushaya mari kwese kwandiri kuita, kupupurika kwemari kwese vatete kungava nelink kubva kuna Anisha. Ndaitoti ndawana destiny yeupa. Upenyu hwakazosvika pakuoma zvekuti kusendikana ndaizopedza mwedzi mumwe ndisina kubhadhara. Ndinenge ndakutodhifauta mapayments ende vaigona kuzotengesera vamwe vane mari. Vatete, ndakanetseka. Ndakatanga kupindira kafurniture kandange ndatenga ndichitengesa wardrobe, mubhedha, kastove, fridge, apa zvinhu zvaitengwa nesick money. Vakaziva kuti uri desperate vanokuita zvavada. Pandaitengesa zvinhu izvi still ndaingoona same pattern ini. Ndakangofungira kuti uroi, asi kuti ndaive ndaroiwa nani izvozvo hazvina kumbopinda mubrain dzangu, uye uroi hwacho hwazotanga nhasi, varoi vacho vachiroi. Handina kuziva kuti muroi ari kundiroya ndigere naye musuitcase mangu uye hafeme, asi ndewe brown genuine leather ndakamupiwa naAnisha. Ini ndichifunga kuti chipo, izvo kwete ndakagara nechikwambo ndiri kushandira munhu agere. Mushure mekunge ndakutengesa zvinhu, intercessor wekuchechi kwedu vainzi Mai Mashita, ndakaudza Mai Mashita kuti ndaitengesa bag iri nekuda kwekushaya mari, asi under normal circumstances ndaisafanira kutengesa sekuti bag iri raiva chipo changu. Mai Mashita vakatenga bhegi riya kwava kuenda naro kumba kwavo. Vatete, mari yacho ndaive ndazviudza kuti ndoda kutumira vana sezvo mwedzi yange yati kuti vana ndisati ndavapa something. So pakamba pandairoja ndakashamisika Mai Mashita vamukira kumba kwangu vakanditi bhegi rangu ndaiva ndariwane sokuti vainge vavata vachirwisana nemusikana mutsvuku aive nevhudzi rairova musana. Tete, Mai Mashita vakadescribe Anisha paagere zvekuti dai dzisiri hope waigona kufunga kuti vainge vamuona live and direct. Vakanditi mari ndisavadzose zvangu, asi nyaya yebhegi vaida kudhila nayo. Ndakatsanangurira Mai Mashita netimu yavo maitikiro angaitika. Zvainyadzisa kuti ndaive ndapema paFacebook, asi ndizvo zvaivepo. Vakanditi vaida kuzobreaka maties aiva pakati pangu naAnisha, uye matambudziko andaisangana nawo nemari aikonzerwa nemunhu anofema Anisha. Vatete, kundipa perfume yaiva bhaisi. Ndaida kupuwa naAnisha pekutanga raiva bhegi, asi aishaya kuti orirasira kupi. Sezvo ndainge ndakumbira perfume akabva andipa bhegi sebonus, zvokuti Anisha wanga wauraya shiri mbiri nedombo rimwe chete. Shiri yekutanga kwaiva kundipa chikwambo chebhegi. Bhegi raiva remushonga vatete, so ndiro raindibira mari yangu richipfumisa Anisha. Shiri yepiri kwaitova kurasira zvaimunetsa kuoffloada baggage sezvoita mashipu kana vakuda kunyura. Ainge awana lifeline vatete, ndokundipawo zvimwe zvaimunetsa. Vateteka ende zvakaoma chokwadi. Ndipo pandakatanga kuti nduu kufunga ndikaona kuti ya apa ndaive ndatambwa tenya yangu yokuda kupema iyi zoitwa prayer point vachidestroya maties andanga ndinawo naAnisha. Bhegi rakatorwa rikapiswa, perfume yange yasara ndikanzi ndiputse yanga yasara bhodhoro racho ndinofutsira muvhu. Vatete, naimi zvaunoitwa rombe nekuda kupema, mugoona ndaisatambura, asi mweya wekuda kungokumbira ndiwo wanga wandiparira. Ndichiti ijoku, izvo kwete ndini ndatova joku kuna Anisha, anga atowana bhini rake. Ndakasunungurwa kubva kumaties naAnisha, ndiri kuzvinamatirawo, ndava kushanda hangu pamwe. Vehama, zvekukumbira mastrangers amusingazivi senai nazvo, zvekupema zvipai, hapana chemara pasi pezuva. Nyika yashata, unenge uchiti ndazikanwa, izvo munhu awana kwekurasira zvinhu zvake zviri kutomunetsawo. Nyaya dzekusangana pasocial media idzi nenyaya dzekupema pasocial, I think tinodzinzwa kakawanda ngativei vanhu vanotya kubatana nezvinhu. Handiti ngativei vanhu vanotya. I think everyone at the moment, let's just learn to treat everyone as a suspect.
because munhu unotoona kuti munhu anenge ane kwaanoda kurasira zvinhu zvake. Alright guys, before we go, this is for everyone in the diaspora. Did you know kuti kana muchifonerwa kazhinji kacho munofonerwa muchinzi iwe zvikwakunaya mvura yakupinda mumba, munongofungiwa kana vanhu vachida something. Have you seen the selfishness in our people? Guys, I'm going to be direct about this. A lot of people vari muupenyu hwedu, they want to benefit from us. Unoona kuti munhu anenge achikufonera kazhinji kacho foni yachona unotoziva kuti if A and B are calling, hapana chimwe chavanofonera, vanofonera mari. They are not interested in anything that you do neupenyu hwako. Everyone around you mukada kuzvitarisa, they want to benefit from you. Nhasi ndangotiwo ndizongokuudzai kuti it's time to put you first. It's time to protect you first. Nekuti should anything happen to you or your husband, anoona moto ndiwe. And in cases ekuti wafirwa, the world goes silent. Vangani vakadzi vakafirwa nevarume pano pachano, hama dzichiti aiwa tichachengeta vana, tichachengeta, zvoperera musiwo. Gainbokuudzai rimwe gore takati tafirwa isu. Munhu ari very close to me akauya akandiudza kuti if you need anything, don't hesitate to call me. And that message yakagara mupfungwa dzangu. At that time ndandiri form 2. Takazoti taperegwa nechikafu tisina kana flower yechimodo chamangwana. Ndakamuka makuseni ndikamhanya ndikasvika ndikati ndauya ndachikumbirawo kaflower toda kubika chimodo. Vakati yesvo, flower inokumbirwa naiwe. When things happen, kana pakafiwa kazhinji kacho, people speak out of pity, out of emotions. They go back to their lives and they continue and they forget. Kuti akatomboti if you need anything, talk to me. Paunozowirwa nedambudziko, I don't want to lie, madzimai, especially madzimai, I'm talking to you. I need you to listen to me and listen very carefully. Paunowirwa nedambudziko, especially kana murume afa, hama dzose dziya dzangati mwana wamai vangu, hama dzose dziya dzangati tichatenga mapamba, hama dzose dziya dzachiti if you need anything, they disappear and continue with life. There's only one person who's going to struggle with these children, and it's you. I am encouraging you women to cover yourselves double. Kuti should iva ina service provider wenye zvinateta kuti master service provider wenye anokusengira ichituna okuendesera kuZimbabwe, but okupai futi ticket handidi ticket remunhu wani ukonza ogona kuenda kuZimbabwe wodzoka. Time iyo yaunenge uri kuZimbabwe unenge usingashandi, paunodzoka mabhills ada kubva dzako, vana vanoenda kuchikoro, vana vanoda kudya, life has to continue. Apa uri kuchema unogona kakutoshaya kana simba rekuenda basa chaiko kuti unoshanda. For that period, you need to have something in your pocket. Saka ndiri kuti klikai link iyi mupiwe quotation. Njiyo yakangwara inovaka dendere mvura sati yaturuka. Can we have a generation of women who empower each other? Can we have a generation of women who listen? Can we have a generation of women who are different? Vanogona kumira chiro zvinhu zvaoma. Handiti, I know kuti most of you are not comfortable when I talk about this, but that is the reality of life. All right. Tisati taenda vose vari kuda maStarlink musarega kufonera namba idzi. Handiti vose vanoda Starlink tichadzoka neprogress kana imba yapedza kupaintiwa, tichakuratidzai zvese zviri kufamba zvakanaka, matiles akaisiwa. Kana vangodzokera kusite, because at the moment havasi kusite, and kusite kuna mama nezuro ndakati nditumire zvepikicha yematiles, vakati mai mwana, the house is upside down, everything is zvakaiswa mumba. Anomuza kana vanhu vachipainta vachisa matiles zvimwe zvibviswa zviendeswako, vakati the moment handikwanisi kutumirai, but ndoda kungoti mungoziva kuti matiles ari mustraight line kudai. Ndiri kuzvishunya mwanangu kuti ndini ndagara mumba mune matiles, tumiraiwo mopu vari gweru. Iva zviri pano mai vangu vari kuda mopu, vava nematiles, kwanzi mopu netowel cleaner amene kuti moshandisa painjewere kana kuti asi vanhu vari gweru make sure kuti matoita gofa nemi mutumire mai vangu mopu vava nematiles. Pane vose vada kuisirwa matiles, vada kupendekwa dzimba, vada kurenovhetegwa dzimba, vada kuvakirwa zvima 2 rooms zvenyu zvokumisha. Dzimwe nguva hatina mari dzokuvaka mutaundi, vari kuvaka kumusha. FAPSA iripo, FAPSA to the people.
vanokuvakirai dzimba dzenyu dzakanaka. Tinokutendai guys nekuona kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Ndokumbirawo kuti musarega kuramba muchitumirawo nyaya dzenyu. Handiti izvozvi hatina nyaya. Tumirai nyaya handiti. Tokutendai nekuona kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvekare mangwana. Ndatenda. Bye bye.